Panguva yatinoona kuti VP Constantine Chiwenga yesterday was in wonderful. Panguva inoyo pane chiitiko chinoonekwa kunzi aiwa zvinyazi kuonekwa kunzi everyone is happy with the VP Constantine Chiwenga. Asingangodi zvake ndeuya anorwadziwa. But panguva ino tikuona kuti ma-uniformed forces, ZRP, ma-soldiers, panguva ino they are cheering VP Constantine Chiwenga nokuda kweagenda yaanolida, nokuda kwezvaanosapota, nokuda kwezvaanomisa achiti no corruption, nepotism, cronyism nezvimwe zvakadaro, ubvanzu neugananda ngazvimiswe. Don't forget to subscribe or like on the bell icon. Majara samposta this picture namuri kuona yesterday funeral proceeding yatoona kuti sister ya the sports minister Anzele Mnamosa Nyatwe. We see VP Constantine Chiwenga arriving. We are seeing the ZRP officers pamwechete nevakomana vekumauto. They are saluting, they are smiling on their faces. Nyosorodza kuti they are happy with the VP Constantine Chiwenga. Majara Jaros anoendera mberi anyora chiti all smiles. It is the joy of seeing the man who is going to be the next leader of Zimbabwe. That is the way it is, whether we like it or not. When people lifted placards written General Bear in November 2017, they thought he would be our leader. We never knew he would trust an immigrant. Ndo mashoko anobuda nyuka panguva ine achiratidza kuti aiwa vanhu vari kufarira VP Constantine Chiwenga and it is unstoppable. Their love for VP Constantine Chiwenga, their support, aiwa panguva ine zvinatsorodza kuti they are appreciating efforts aanoita kuti amire pachokwadi. Noda kuti vazhinji vaifanira kuti vazviite but they failed to stand with the truth and uphold the constitution. Pinako mesection medu mutizi mafunguro enyu not kudi pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pinako mesection medu ndopa pano kuti musangana subscriber, kulike, ponjira nokuti on the bell icon.